Outer way service, why say out the fish redeem? Dapinda shetsi dine changu chikubuche utapi tapi. Waya say sawira wangu saso ndipochera. Waya say sawira wangu saso ndipochera. Nde wangu mukoko uyu ausi wako. Nde wangu mukoko uyu saso ndipochera. Nde wangu mukoko uyu siaso. Nde wangu mukoko uyu saso ndipochera. Panda itaka waiveku ndichimbe ambe asindopenga. Nasi unu ndavekuliwa siyani mboli yana mambo ndode kutotsonya. Siyani mboli apano naka ndozo kusira mazana. Siyani mboli apano naka. Nde wangu mukoko uyu ausi wako. Nde wangu mukoko uyu sazo ndipochera. Nde wangu mukoko uyu siaso. Nde wangu mukoko uyu sazo ndipochera. Mukoko wacho sandikununa kununa nuna nechekonze nyangwe mukati ngori ngwengwe. Ndambobvunza mudharaumani paunopa makamira sei. Iwe sawira usanidaro sawira madinobva munoti kutende. Nde wangu mukoko uyu ausi wako. Nde wangu mukoko uyu sazo ndipochera. Nde wangu mukoko uyu siaso. Nde wangu mukoko uyu sazo ndipochera. Panda itaka waiveku ndichimbe ambe asendopenga. Nasi uno ndavekuliwa siyani mboli yana mambo ndode kutsotsonya. Siyani mboli apano naka ndozo kusira mazana. Siyani mboli yana mambo. Nde wangu mukoko uyu ausi wako. Nde wangu mukoko uyu sazo ndipochera. Nde wangu mukoko uyu siaso. Nde wangu mukoko uyu sazo ndipochera. Yo, big up Trombe Studios. None Pilism say. One said big up TJ Trafi Kadoma. Yes sir.